Previously on Rwendo the Journey. Chipiseni mwana wa furumani, chipiseni hani uri chukwadi, chipiseni. Ndaramu trya udaimba zimdanzo, atunoti dano. Music is one madara, Simon Nelson, Brian, Hombe. Ninji mwana wa Alan Chimbetu, mwana wa Alan then Selemani Blaz, Treason Blaz. Ngati patane imaoko, umwe yaweka mautsura, kambara kafira nyika, ipi. Ngati patane imaoko, umwe yaweka machizurura, kambara kafira nyika, umwe yaweka machizurura. This is Douglas Chimbetu. Thank you for watching Rwendo the Journey. Please subscribe on our YouTube, Facebook. Magadi Zimbabwe. Ninjamu zitandini tuwa Munashe kati wanondizia, wanonditi Malokoto. Wanonda kuzia kwa nagabari, wanagabari wa mwarari. Pandagadzidza pa ilimta uswe studio. Primary yangu, pandagadzidza, secondary yangu, ndagadzidza shakari pa ilimta uswe studio. First performance yangu ndakatanga ina kuma rumi yangiri pa mzinda. Ndakatanga tambira. Na ndatambo mafanza bato na kilo. Tumtore ya mafanza bato ta ndatu ure shua. Ndakatanga kundu basi kwa kuma rumi yo. Na nasi kwa njimu ndo kwa ndo tambira. Aywa na kuma rumi yo toshanda ranaka. No doubt. Ku
kubendi kwedu tinoshanda zvakanaka ende tinotravhera nzvimbo dzakasiyana siyana. Tinotomboshwo sekuna nachinoi mvumba ana fila busi blawayo shamba hakwese kuko tinosvika kwavanenge vangoti dana kuti tinoita sei tinosvika pachikwata chedu mbendi medu tinoshanda ti 15. Kuna wakoma nao wanoshanda nao wanotamba nao wanosanganisira jogonia vanonzi vanoti jogonia na bosa ndawana na regina regina musikana saka tiri 3 boys ne 1 girl. Kuzoitwa vanoridzawo magitari kumashure ana wizi sekurundunge profesa ana admire ana obei ndokushanda kwatoita takadaro si extra level. Pepa inapotaura kuti ngoma Majuicy wakandiendesa kupi kubendera ngoma Romeo vakawanda vanobvunza kuti Majuicy mukoma wako here chai chai aiwa Majuicy mukoma wako tinotomboti spetime yedu tiri kumba na ngoma Majuicy tinotomboita mapractice yedu tichombodzidzisana tumboti madance moves tedu. Isusu kana tiri kuextra Valembe takasununguka zvekutoti kana yangu vaipractice ini ndinoione dance move rangu jogo toione rake dance move sandawano toione rake topatterns toisa musoro panhuwani toona kuti chinhu chedu chatagadzira chinokwanisa kunofadza vanhu ya ndozvatoita zvinoti paextra Valembe. Izvezvi tine oba muredu nyowanda tikabuditsa runonzi foni yababa yemhiripiri apa obamuriri ini nhangu favorite song yangu Carolina inonzi Carolina zvekuti haanyangoba stage song ikai kana mudhara watanga kuisimudza aiwa tokwangu tinosvika ndonyatsonzwa ndegekuti aiwa pamuwa magitaya kana ni masong edu ekumashure uku vana rudoibofueva aiwa kana rudoibofuka rirawo ndiri pastage zvakare aiwa ndo masomo acho yayo ifarika mudhaya kwa vanoku vasolo vepe aiwa ndonyatsozoda kubhuruka chevo chevo. Ini nangu my favorite show yangu kuextra Valembe yanyatsondidakidze kuti ndakanyatsoonoti kana mafans angari mumutu magitari ichocho tanga tiri pafila busa ende aiwa tanga takazadza atikazadza zvisingaiti patikadinzwa pastage vakomana vanodziziva vanoiti toleka boys tichinopindwa pastage zveshuwa aiwa appreciation yatikapiwa nemafans tichikwirwa pastage aiwa mafans vavakanyanyisa kana isusu takaitawo jinja roratidza kuti tafarirwa nemafans mukaramba muchidaro pese patinoita mashows edu aiwa kana isusu tinoridzawo takasununguka. Ukaonawo inini life yangu pandakatangawo zvemagitari unotoona kuti ndiri munhu watochinja chinja ende kana vaitombodziziya vafunga vakanda vari kutoshamisika aiwa magitari andichovha tonosvitsawo pane imwe stage anda kutonototi angatoo munhuwo tinongoti kune mafans edu veextra Valembe rambai muchiwa kumashows edu dhimu kutotiraramisa ndimo vanhu vacho mukatongera kuuya hakuna kwati kuenda saka tinongoti imimo sekuda kwamunoita band renyu rambai makadaro rambai muchiwanika kumashows. Inini ndine dzimwe nguo dzekuti ndine vanhu vanoti ndikaonawo vari pastage ndinofila kuti aiwa indikasvikawo pane levhu iroro akaita kusa Majuicy frango slomo aiwa ndikasvikawo palevhu iroro ndinoona kuti aiwa ndakukwikwidza manje kuzoitawo international ndotosvikawo mbotambaona nalimpopo one of the days chitomboitawo mashow nawo chitomboshiyawo stage nawo. Kune vechidiki vanofarirawo zvekutamba nini hangu ndiri munhu akasununguka munokwanisa kundibata panhamba dzangu dzinoti idzo 0779017333 namba dzangu dzinowanika pakufona nepo WhatsApp zvese nakubata ipapo.
tinotenda mafanzi edu ekstra Valembe nekusiya kuita kwamanaita angu ma Romeo Gasa. Tine mamwe mabhosi zedu vanouya uya mashows umu ya vakaita sana bhosi yala bhosi mwendaz ana Mr. Matanire nevamwewo vanouya uya aiwa tinonyatsofila kuti pamunouya mumashows kana humwe dzedu dzinenge kukumba dzakazara saka tinongopa kutenda. Also known as Malokoto. Thank you for watching Rwendo the Journey. Please subscribe.